Kuti hanzvadzi yaigona kukumura hembe famba isina kupfeka. Hanzvadzi ichirara musango ichiita sei? Zvakawanda zvakaitika. Kubva panguva iyoyo isu hatina kuzvisuma bezvo. Asi manje ndofunga pane unga last month murego timburwa yakauya kumba kwedu ikasvika kuna mukoma wako. Ndine unomboti mukoma pana bhavana wakati tauya mumusha muno tiri kuda kuripa kuti taifamba nemwana wenyu muchiwana tisina kutauririwa. Wane zvawakabva waitaurirana namukoma izvozvo hatina kuzviramba. Takati chiko chiri kunetsa. Wakati zviri kuitika zvacho tozviziva mumusha medu, saka hatinozviziva. Ndo matauriro awakaita. Hanzvadzi haina kuzosununguka kugara kunyanga. Hanzvadzi yakauya kumba uko. Dambudziko riripo nderekuti hanzvadzi zviri kuramba zvichiitika. Ndakabvunza inini kuti chii chaizvo chinomboitika. Ndikanzi ndine mazwi andinonzwa emunhukadzi akafa anonga achinditaurira zvaanenge achinditaurira. Saka mukoma zvinhu izvi hazvisi kupera. Inini ndakangoda kuti toita sei? Ndini ndasara ndababa wehanzvadzi. Hanzvadzi iri pano. Saka ndakaona kuti mbudzi mbarira pane vanhu kuda kudzingirwa imba. Ndosaka ndakauya kuno kwamambo Mutasa nenyaya iyi kuti tibatsirwe. Asi zvandiri kuda inini kuna Natimburwa ndezvekuti zvinhu zvavo zviri kutaura pahanzvadzi yangu wandibvisirewo zvinhu izvozvo. Kana pachizosara zvekumba kwedu zvinosara hazvo zviri zvedu, but zvavo wabvisa. Ndichienderera mberi kubva pazvakatanga ndine witness yaitumwa naNatimburwa kufamba kwese kwawaifamba nehanzvadzi yangu. Iri pano witness iyoyo inogona kundibatsira kuti zviri zvainyatsokuitika. Asi point yangu ndeyekuti zvakaiswa pahanzvadzi yangu naNatimburwa wandibvisirewo. Kufunda kapedza. Waita wanga wataura asi hawaita kuti waita wanga wataura asi hapana zvawadii handataura. why ndikuda ndikuti wataura iwe kuti wanaTimburwa wakataura namukoma wako hanzi ndizvo wakauya kosuma hanzi wakaonana namukoma wako wakati tauya koripa kuti tasi kufamba nemwana ukawatogumireva wakauya kunani kuna mukoma wakati tati kufamba nemwana tauya koripa. Wakati chii? Wakati tauya koripa chii? Tati kufambira nyaya dzechii? Chii chakataurwa kuna mukoma? Ngozi. Wakati hanzvadzi yenyu ine ngozi yemumusha medu takaitakudza. Mauri kutaura nezvokuti uri kuti iwewe awakaya kuti tida koripa kuti takaisa ngozi yemumusha medu pamwana wedu. Ndiyo nyaya yako. Saka pawakauya uchitoda kuripa wana mukoma wako wakati chii? Mukoma wakati ndakukuripisai kuti maifamba nemwana wangu pasina baba wake. Mukoma paaitaura nyaya yekuti ndakuripisa maamuri kweri? Ini ndandisipo. Akada kuripisa chinhu ari nani? Iye nemudzimai wake navo wanaTimburwa. Mhuri yanga mhuri zhinji yepamusha pedu haisi padhuze. Vamwe vari kuHarare, vamwe vari kwavari. Asi ava wakaenda kuno ndingati pakutaura. Chekutanga chawataura chandanzwisisa chekutanga ndechekuti wanaTimburwa wakaisa ngozi yemumusha mavo pahanzvadzi yangu
yawo handiti iyo nerva asi ndeda kuzoziva kuti pawakati wauya kuoripa mamakawa mukoma wenyu akanga awirirana nawo kuti chii handiti waripei ndokubva wazoripa here kana kuti havana kuripa sei mukoma wako iwo akazvipa chinhu chedzinza kuchiita chinhu chechimunhu wake ende mukoma wako yenya kutaurirwa nekusvikirwa pakuripa aripi ari pane panapa apo akundikana kuya saka iwo chaurikupa reported speech because munhu aifanira kunge auya panapa achititaurira pachakatangira nyaya chaichaiyo ndi mukoma wako ndochandikubatsira because mukoma wako kusawa pake panapa zvino zvatinotitaurira izvozvo kuti haana kutaurira chokwadi kana kuti ane madhiri akaitana natimbo aya afungira kuti akauya kudare kumwe zvinofumuka because handione reason why chinhu chakakosha kudaika iye woshaikwa wabva abatikana kubatikana nemukadzi kana dai anga abatikaka aikumbira kakudare kuti ndikumbira kuti mundipushe zuva rasi ndiende pamunzi asi ungoti ndakabatikana to me isaini yekuti pane zvinhu pana mukoma zvinomira zvakanaka but anyway igara kupasi timbo ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndamira pamberi pedera mambo mutasa zvisina ndezvechokwadi zvinonge zvechokwadi pachabatwa nemhosva ndikaramba nochokwadi kubatwa nemhosva marari mubatsiro vari aite mubatsiro wavo pamusoro yechakamiri pamusoro ndikatsanangura nemakupi Sekarang begini Charles Timbupa, sekarang menyangga, sekarang orang pi, jute jorok, urut gimana? Serasi makan garam itu. Saya makan itu apa ini? Nak kumar bang. Ulbar. Kau dah apa? Oh, berkali. Ini dichipa ungu wangu pamberi pedari. Ini anabisa zimupa muroro uyu. Aku mau bilang gitu. Aku harus cek sangka dunia ini itu pikir. Maka yang dari kumshauku ndio kunoripa. Kumshauku utakaenda mkazi anga muroro anga ini zvinhu zvangu kuti andeso. Makaenda kumushape murora muchida kunoripa. Naikwamba naye. Wongu kweti. Kwenda. Ayo. Takaenda kutafuta murora kafunga kumba. Murora kasunga kumba. Murora kasunga kumba. Achivaenda kumba kwao. Ndati turashingire very simple singapedzi chii ndakubvunza mubvunzo uri very simple makaenda here kumusha kwemurora
unolipa. Kwenda takaenda. Chiti muda kunolipa. Kwenda takaenda. Makaenda muda kunolipa chii. Isu atakwenda ndi kutondo pachino basi takaenda. Makaenda muda kunolipa. Tachida murora kungaenda kumba kwawo. Ngenya zvikwireti. Saka zvikwireti zvamuwandira murora uyu wakataka kumba. Ataka aikumba atakandula kuzuraya. Kuti nda zvikwireti zvatiwandira. Takada dzese sekuru wedu. Sekuru wedu uye muzozvitora mwana wenyu. Kuti mwana uyu kuti ndozuraya ngekuti inini zvikwireti zvatiwandira. Akabona ni demu rusape akada kushia demu iri kupinda inini nawana wangu wese. Akati kuti machimumu ndizuraya. Saka ito zvino ndizuraya achikwanisiba. Zvizviyo zvakatoma izvo ndozvakaidza sekuru ubva uya kwakusvika bva ambokurwa nemwana wake tautaura izvozvo tautaura izvozvo watazogara tiripo ambotorwa iye pakuda kuzora kwekwewo tagara wakazobudawo zvekuti inini ndakakashira mukadzi wangu kwete kuuraya asi kuti ndakakashira mukugara mukasari mumuviri umo zvikazii ndikufanira kuti kutaurawo kuna tezvara wako kuti tezvara ndakadii pana ndakakashira mukadzi wangu murourira mupiwa right ndabve papo Aiti makakanganisira mukadzi ndiani. Mwiya Mweya upi? kuchiprofiti kuchechi kwataienda ndikuhoaika kuchiprofiti wakataura kuti no baba tikona vatatese akati baba tikuzwa kuti tiona pane mwiya uri kuti makakanganisira mukadzi wenyu pane makapesana pakutaura pakurora kuti ndakandaita inini ndakana mukadzi wechitu ndakana mukadzi wechitu inini zvanzi no wakataura mukadzi uyu yachirwara saka mazi akafunga kuti inini ndanini hachaudiika nava iyo saka enda kutodurira kuna natezvana saka zvakadii izvozvo takaita saizvozvo kuti tiende kwatezvana mwana wangu achivarwa ari kuharare mwanasikana arwara kuharare achibva auya akusata moenda kunatezvana achibva auya kumba kuyo pakarungaranga ina ndikuno kumudari ndozvara foni torachoma mwana wacho ndono mwana ungaranga watsuka taenda kwasekuru tasvika kwasekuru kuya takasvika tikataura mara pefest ekukanganisana ndakaita mukadzi wangu chimukadzi takanganisana zvanziraiti asi mwana uyu nekuti mwana arurwara ari kumba vandikuma right it's okay vatagadzirana paya vakaiti endai mundotaurawo kumba masvika mataura kumba ndindiutera saka inini ndakabva kuwasekuru kuya vandapira kumba ndasvika kumba ndakasvika ndikataurawo shuwa brother basi pajira ikati kadani mukadzi wangu wauya nemwana uyu isu tabva kwasekuru kuti taure kuona pane zvandakapakanisira siya mwana titeka tachi ini bheni ndiakaripo patapezevavo mwana ubva apati mwana wanguyo chibva apati vamuka paya akati chari uripi nikwezi charles kai chari uripi kai uri panapa vandaziuya panapa pandaenda vandagara basi tikati charles ndakudaidza vanapa inini unoziva kuti mwana uyu wakanga ari uchichengeta mwana ndo first thing yake uchichengeta mwana tete uchichengeta zvazviuziva kuti mwana wedu takasiya mwana uyu ari mudiki akara ari kuchema bhonda maindafu zvikati saka zvino mwana uyu warara kuchema kuharare akati 2 nights ari kuna ngemvura ari panze ini ndadarwadziwa saka ndatora mwana ndaya naye mudzimu ari kubuda pamwana wangu watasvika right saka udei ndikazi kuti ndichengeta mwana zvakanaka ndazvizvo vatataurana kaenda kuenda kwasvikovaenda shuwa mwana vatasvika chikafu chake vaya zvakanakanaka vazvapera akanisha Ndikuda hadzidzenyi idzo ndedzeni ndikuda pamakaenda kumba kwatezvara manga mutinolipei takaenda patezvara tatotera murora murora akasunga ngezvikwereti aiwa pamakaenda kwatezvara nyaya yenyu yanga iri chikwereti here kana yanga iri murora angu vaenda kumba pamakaenda kwatezvara mamupindura nyaya yezvikwereti zvemurora here kana kuti mamupindirei tatikuendera murora kuti adii kwanga aenda patezvara kuti adii akariburikiwa angaruburirwa
Achibudiwa achiti chima. Achikazidi ndakaurayiwa. Ndakaurayiwa nani? Na pai kumabvunza. Kumabvunza. Na mauti. Saka ndakaura na mauti. Pendakaenda ine mukadzi wangu ndasvika ndapiya mushonga wadafa. Imimi mauti mabvunza. Kwa muri ndiani? Ndimbuya. Ndimbuya. Mbuya nabacho. Saka mbuya wenyu ainobudira pamuroora sei? Hatizivi. Plus imimi manga mateera kumuroora rokubudirwa ari kumusha kwake. Mama daitwa. Isusu kuti titeere achitanga itwaba. Saka inini na sekuru wangu. Tanga itwaba. Saka makangoita mvuko kuti muroora ari kubudirwa. Kwete. Wakabva ari kubudirwa. Wakabva ari kubudirwa. Sekuru, mati muroora chakabvisa pamba. Chaita kupinza mudhembe kwa rusaku. Zvikwereti. Akati ndakuzvisungirira. Andizo. Ndokutanga. Ndobva indopa kwani? Kwake. Andizo. Izvo ndizvo mauta kuti muroora akabudirwa nepauti. Akatobva kumba kwaakabudirwa. Asvika paya. Asvika kuyo. Takateera isusu kutira muroora. Saka muroora tateera isusu muroora. Asvika tatawana zingura kari. Tatawana naye. Zingura kuti raiti. Takotora muroora. Raiti. Muri kuzona kuti muroora kuda kuti zvikumba kwenyu. Akati paiyoyo. Muri kuzona kuti muroora kuda kuti zvikumba kwenyu. Tati tati raiti. Ndinodura mombe. Yekuti mubhadhare munhu abuda pamuroora wenyama. Sekuru. Muri munhu mukuru stere. Awana wadika. Musabate tusinei nemi. Musaswere muri kumapostori muchitsvaga zvinhu zvisinei nemi. Munonzwa? Kwandiri doesn't make any sense. Kuti mwana abva kwarara akabudirwa nemudzimu. Anzi. Asi imi mapedza. Mune muprofita wamunofamba naye. Trying to link kubatanidza muprofita nemudzimu. Zvinoita here sekuru? Saka zviri kunditaurira kuti chii? Zviri kunditaurira sekuru hamusitaura chokwadi pamberi pedare. Mune zvinhu zvamuri kufamba nazvo besides muri kufamba nemudzimu kana muri kufamba nevapostori. Asi mafamba muri kunobatanidza nezvinhu zvisiri zvenyu zvamuri kufambira. Alright, imi makasvika kwazvaza pari kuda mabhuku. Andi mubva matongozine mukomana anga ari kwarwari chitobhadhara kuda mombe. Mubva madini takaenda tiwa takubira kuti ndobhadhara mombe iyo makabhadhara kumurwani ndosaka ndati hatichaendereri mberi nenyaya nyaya iyi hatichaendereri mberi nechii because ndosaka ndabvunza iwe ndakuti iwewe mukoma wako akawingwa nevanhu ava ari kupi ukati ani ndakabatikana zvino nyaya waizwa mukoma wako akatoya mombe yenyaya yakaonda kudai saka nyaya iripo ndeyekuti chienda wotsvage mukoma wako wakomana isai 28 ita kuti mukomana 28 anga aripo apindure nyaya dzani because andika wazizwa asi mombe dzakadini toizoshandira izvozvo zvatopeta tingawesta time nekuti muridzi wenyaya haadi andi saka watimurwa endai kumba mavhaisa kuronga totei twamuda kutaura mavazoya muya pana mwese tsetse zvisingapedzeri chii nguva ende zvatiri kuda futi ndezvoti watimurwa muri munhu mukuru taurai chii chokwadi chamunoziva zvamusingazivi itai sei siyanai nazvo andizvo pamakaenda imimi ikokoko kwamakazoziya munhu makaenda nani takaenda namukoma murume wacho wemukadzi angari saka makaona zviri nani kubhadhara munhu yamusati maprova pane kubhadhara zvikwereti zvemuroora zvinomupinza mudziva miviri yese zvikwereti zvazvimbori mari zvikwereti zvazoikwa vasvika 9,000 yanga iri kwereti zvechii achizivi auna iyi haisemi iyi ndeyebangwa iyi haisi yatezvara bai ndeyani ndeyabambo nemudzimai wavo ndiwo vanozoti 9,000
wakanga uri kuitei because kwandiri kuti muti mumba mukadzi anokuita 9,000 murume asingazivi achiitise kana mafrendi we$100 zvemabiri. Saka nyaya ndiramuona kuti nguva nyaya haisi yechikwereti iyi yamuda kundipa iyi pachirungu ndiyo inonzi ostensible reason. Muda kungondipawo aiwa kazokuti aiwa ndii asi chaiyo mudundundu menyu munani ngatisangane nayo musi wa28 endai ngatisangane musi wa28 asi make sure kuti mukoma iye ari because nyaya iyi kuti iperi anga matona mukadzi kuti mese muchene munofanira kucheneswa mese pane pauzoda chiremba endai matona 28 right next